Utaka na wangu seta, nduka utuite. Ipapo utu kwa wali. Alright. Ipapo uti kwa vare. Yes. Zanzi na ashe Jehova. Zanzi na ashe Jehova. Tarirai. Tarirai. Ndicha bisa wana wa Izira ili pakatipa maruzi. Ndicha bisa wana wa Izira ili kusamaria. Kwa waka enda. Kwa waka enda. Ndicha waunga niza. Kwa waunga niza. Kwa kumati ose. Ndiwa ise kunyika yao. Ndiwa ise kunyika yao. Ndicha waita ruzirungwe. Ndicha waita ruzirungwe. Ndicha waita dandari mwechete. Pama kumu a Izraeli. Pama kumu a Izraeli. Kwa Juda. Mambo mume ucha. Mambo mume ucha mambo wamo. Vose. Avanga zovi maruzi maviri. Saka akusina kuti Joshua fati mambo wa Juda. Ape mambo wa Izraeli. Akusina. Yes. Wakuso wana mambo mume chete. Uya avanga. Avanga tongo zovi ushe uviri avanga zovi ushe uviri wakapara dana avanga zosipi avanga zosipi sine zifana ni avanga zosipi sine zifana ni zofu kana nezinu zao zinoseneza kana nechinu chipi nechipi chavano darika nacho ishe wawo achava ishe mwechete sabonanzo aizaya kutitare Jehova achava yase munu kana Jehova yase munu ruwoko ruwake ruchambatira ushe yes amen amen Aleluya. Amen. Achari pira zviri pamberi pake. Uye achafudza boka rake semufudzi. Otungamirira nhunzvi dzinoyamwisa. Jehovha kana uya sei? Semunhu. Amen. Amen. Peter achiparidza evhangeri obva ati uyu Jesu wamakaramba mukarira pamuchinjikwa. Mwari akamuita ishe naKristu. Ishe wani wenyu saka mambo wavo achava mumwe chete. Kana ava batanidza akuvaisa kunyika yavo kuna kuti vakwanisa kuupenyu usina peri. Yes. Amen. Amen. Mambo wavo ari ani? Ari Jesus. Ndosaka kwachinzwa John aiti kuna Zvakazarwa chapter 21 guta iri ari isina zuva kana mwedzi kuti riverekerwe asi mwari amene negwayana ndo vachavherekera muguta uku. Amen. Amen. Kristu ndiye anenge ari mambo mumwe chete. Haleluya. Amen. Saka unofanira kutanga wabatanidzwa waiti wa waiti madzimambo akawanda vana. Nokuti Mwaranga akaprofita kuti ushe waIsraeri hunobva kuimba yaJudha. Yes. Genesis chapter 49 verse number 10. Tsvimbo yehusha inobvatoka zvaJudha kusvikira shiri auya. Amen. Amen. Saka ushe waIsraeri waifanira kubva maJudha kusvikira Jesu adi. Auya. Asi vakazoramba vakaparadzana. VaIsraeri vakakumbira mambo ndobva vapuwa Sauro. Amen. Amen. Wemba ya Benjamin. Yakaisina kuprofita zveushe. Haleluya. Saka mwari akavadzorera kuushe waJudha. Ndobva anoti chienda unonzodzera David. Kumba kwaJese. Amen. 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 Jese ndewemba yani? YaJudha. Ndokwabudiwa mambo manje. Ndobva asodzwa David kuti ave mambo waIsraeri. Haleluya. Amen. David ndiani? NdiKristu. Anoti mweya washo uri pamusoro pangu nokuti wakandizodza. Yes. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Saka ndo zvaiprofita naEzekiel hapana business remuna. Right. Unorowana pa. Unoona muchato apa, pa 37. Haleluya. Amen. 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 Paulo achimbotaura mashoko ekuti maronda akavapo achibatanidza mabhonzo re. Akazoitaura Paulo yeye. Amen. Kuti unosunganidzwa namaronda muviri. Hey. Hati wa korofi. Amen. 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 Mtiji. Aspa ura akaita ura ye. Is it chapter 2? Nofani wa ita chapter 2. Kana isi wa korofi yu Efeso chapter 2. Hey. Amen. I stop the one. Let's go into it. Pano tiye watino pari taisi. Awusu kuna masho kwa chere mbele wajo. Alright, wakura si chapter 1, verse 20. Let's go into it somewhere. Alright. Iye watino pari taisu. Ehe. Tichiraira murungu ya mumwe. Anaisiri yo ayo. Pati hivi kuna wakurosa. Dano tumiri uno kura. Ndokusunganidzwa namarunda nezvisungo. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Akutaura nyaya yekunzi marunda akavapo pamusoro pemapfupa achibatanidza pfupa kune rimwe raro.
saka mapupa aitaurwa vanga vari vaisraeri vaisraeri vairevei vaireva vatendi amen saka vatendi ndo vari kunzikana kwaparidzwa wavhangeri rimwe pfupa rinoswedera kune rimwe raro amen Romans chapter 12 oti so muviri aitori mumure kune mapati akawanda saizvozvo nesuwo tiri vazhinji tiri muviri mumwe kuna kristu saka every part iri pabodi yakabatanzwa nemarunda ndosaka chigoda amen saka the body is the church of Jesus Christ saka inobatanzwa nemarunda yeiswa mweya saka yakatorwa mweya papentecost nomba techa yatanga kuti kurarama ndo yaina Israel ishanaisa mvura pamusoro penyika yakaoma amen haleluya ndo zvaitaura izvi ndo zvakataona Joel achiti ndichadurura mweya wangu pamusoro penyama yose vaitaura chinhu 1 ndiyataurwa naezekieri pachapter 37 amen haleluya kana vashayatokako mwari vatibatire saka hatina shoko ramwari rakanyorwa rinotaura zvinhu zvinobatwa zvenyama izvi hatina tisu tingari twiste kuti riende kuzvinhu zvenyama neundo zvatoda bati hataure izvo haleluya yes verse 24. Yeah. Muranda wangu David. Muranda wangu David. Uchava mambo wavo. Achava mambo wavo. Vose vachava nomufudzi mumwe. Vose vachava nemufudzi mumwe. Jesu uya kuti ndini mufudzi wemakwai. Yeah. Izvo chiprofita ichi. Yes. Vose vachava nemufudzi mumwe chete. Vachafambawo nezvandakarayira. Vachafamba nezvandakarayira. Nokuchengeta mitemo yangu. Nokuchengeta mitemo yangu. Vachiita. Vachiita. Vachagara munyika yandakapa. Ndinokusirai murayiro mutsva. Amen. Amen. Wokuti mudanane. Sezvandakakuda ini. James Bond hati musava vanhu voga. Neshoko. Asi vai vaiti. Vachachengeta mitemo yangu nokuita. Saka in 1 John chapter 2 verse number 4. Inoti anana nochengeta shoko ramwari. Yes. Amen. Amen. Saka munhu achengeta shoko ramwari achengeta mutemo wani. Tine shoko ramwari hadingochengetwa chete roda kuitwa. Saka hanzi vachaita. Yes. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Saka ivai vaiti veshoko. Musongo wavanzi voga. Kana vaparidzi voga. Ah. Shoko roda kuitwa. Ndokuti vanhu vafadze mwari. Yes. Saka chekutotanga chekutoti kana watorinzwa kekutanga. Kutanga kuita kuonja nokuita kubhabhatidzwa. Nokuti rakati tende ukai mubhabhatidzwa. Saka na warinzwa unofanira kubhabhatidzwa. Watotanga kuita ipapo. Amen. Amen. Upo waregerwa zvii? Upo mweya mutsvene. Wochidzidziswa kurarama sezvinodiwa namwari wee. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Kutodzidziswa kuti rudo chibereko chomweya. Amen. Naro chibereko mabasa enyama anotoonekwa kudai. Haleluya. Wodzimisa ite izvozvo. Amen. Makudzidziswa manje kunonzi kunamata Mwari. Muchifamba namwari ure. Saka Pauro achindoda kuti uzive kuti vanhu vanofanirwa kufamba sei mumba mamwari. Imba yamwari chii? Iyo kereke yamwari mupenyu mbiri nechitsigiro chezvokwadi. Kureva kuti church is the pillar of the truth. Amen. Haleluya. Saka truth ndiani? NdiKristu. Pillar yake ichechi. Ndo inofambisa zvokwadi yaKristu iyo. Amen. Saka Pita achiti muri ruvhu rutsvene, uprofita wamambo. Vanhu vakazviwanira kuti muparidze kunaka kwake. Anoparidzwa nechechi. Haleluya. Muchechi imomo akaisa vaparidzi. Nevadzidzisi nevafuti. Navaprofita. Navaapostori. Amen. Ndobva apostori varonga hwaro. Wokuti basa ripfuure mberi. Pauro anobva ati ndakaronga nheyo semaoko akachenjera. Hakuna munhu acharonga dzimwe nheyo dzakarongwa kare. Nokuti nhee dzakarongwa kare ndiani? Ndiye Kristu. Saka kwakuuya vavaki vanhu vakapa musoro foundation yandakaronga. Asi kana vachivaka ngavachenjere kuti vaona vakasei. Kureva kuti hakusina munhu achavaka foundation. Saka foundation yakavakwa nemaapostori nemaprofeti. Vakapedza. Ende kwakuva kwastructure yemba. Amen. Zvokutoni kana zvichitasvika nguva pamwe yakutosvika kurufu. Saka kana yakusvika kurufu hapachadiwa foundation. Hapadiwa anolaya foundation. Amen. Amen. Saka vakaleya foundation maapostori nemaprofeti. Chapter 2 verse 20. Yes. Ephesians. Anoti makavakwa pamusoro pefoundation yemaapostori and the prophets. Yes. Jesu Kristu ari pepakona. Saka maapostori nemaprofeti vakaleya foundation vakapedza.
Amen. Amen. Hallelujah. Amen. You could see in the foundation one. As my pastor with this story, in the Kuram, foundation E1 in Fasa. Sarah Kunachalem Foundation. Kuratan Apostle, Kalia Foundation. Ye NASA, this Apostle, and Oya Foot. You could find a power to lay foundation. Yes. Sarah Power Agasiata, Kusina Machalea Foundation. Yes. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Saka tese tiripo izwe tirimborwa vakimama bricklayers chete. Christ akaiswa pa foundation. Ndobva aiswa pa mapillars epakona. Saka tirimbotora tambo. Toroira pakona, toroira pakona. Kura toroira pana Christ. Toroira pana Christ. Totora chitina ish. Chizu vakapakata. Yeah. Amen. Amen. Atichaite mu foundation ba. Hallelujah. Amen. Saka tichakwanisa kuwana mpostori nasi. Ari wa Kristo ure. Pasile ni matu wa wana nukutu wakanyoro. Amen. Amen. Vene ni matu nwadi? Tinuwa wana. Ah, wa Jesu waka pesa basa. Yes. Waka lea foundation, in the foundation. Ndosa kamiju hati funda, vura vetu funda, vura First John, vura Paulo, vura wakoros, vura, tributa ura ma apostles. So that they did their job and it was complete. Yes. Amen. Amen. Baba hato nyora kumufangira hizi chumutu kutuzo waka tiza kwa ndiri. Pambele pezo wapupu shiji. Kusipuwa mwelani wakatendeka. Wanuko na kusatisa umu. Saka chumutu achata ura shimwe. Ano tiza yaso kati siwa napo. O tiza waru kutisa kutivaso tiza yaso kati siwa napo. Hakuna achata ura shi nyowani. Yes. Kuna uta hakuna achata anga chumutu chumutu chicha imu ufangiri nyowani. Amen. Hakuna. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Saka sinyori mwa kuta akuna chatanga chichi. Yes, nish. After our apostoli wafa pa, wa sifa banyo wabana, akusina muna antanga chichi. Yes. Nakuti iyo apostoli pa waka parika wana utanga chichi. Amen. Waka isu wa mchechi akata mwana jesu. Doba parita na wano kuparita kwa siku wakata wango sana mchechi yoyo. Ichumba na mwenye kaza kasi yana siyana. Ni mwuzi pota kasi yana siyana. Ende chuko fomba nesta ya kuchi chichi. Yani, ya mwari, ili kupi, ili pako rindi. Church, yani, ya mwari, ili kupi, ili pa Efeso. Church, ya mwari, ili kupi, ili ku Roma. Kwa Itali. Church, yani, ya mwari, ili kupi, ili muzibabu. Saka ichi nje sita nasi, vaposo lwa sipo. So, kutu kati nguwa yungu salvation, ami nasi. Ha? So far. Azito. Kana Paula akaenda na Peter, na John, na James. Vasi na kumbo, sika sitari kutu salvation, ami. Kuna uti sasunzi salvation ami desu ni mei. Yes. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ende icho cho icho kati. Yes. Ne uti nasi pita haka muka haka nza amida hapu. Umuti efe muneze. Aja. Mbuza uti chi. Chi icha mbuza. Hallelujah. Amen. Ne uti mwara haka isa wa mwepa kereke pa kutanga haka isa wa apostoli. Yes. Uwechipi nubwa isa wa profit. Yes. Pae wa isa mchechi apostola. Anako waisa mfm, mfm yenge sati hapa uti one makore ni rekote mzi akata nga kurakati ndiyo wanto zizatu wana wanto zizatu munu mfm wangu wa simu wakuru mfm wanto zauti wanapita wanapopinda ine yes amen amen wabata wakuzi wano zauti wakakuzi ya munu chakachoka di muka susuka machuwana yes saka muka chakachoka di muka chawana mshama siya wari weka ende muka wasiya wa jaiti mani saka wakuzi ya wano zizika kuti Peter na Paul na James na John hawa naku mpinda Romani Katholiki wanezi wa mafatayano zilezo asa wakote ini Wesley anozi kuti Peter anambu pinda Methodist ano zizika hizo bata anambu mbosia uza wani akango tora Methodist ya akatanga nubwa hiko nekita kuna Jesu ame uta haka hiko nekita se nubwa hito nzi cheche yani ya mwari cheche ya mwara itangwe ni mumu chokoro kuti futa hiki reka ya mwari ya akatenga nerupalaki. Yuma matangiri wa yagatua. Yagatangwa ni Europa. Yes. Saka ifaundu wani munu. Basa kutu kara basa kutu kara constitution. Ya kutu kana mani efele moto mwesa baibari basa ni moto katupe ya constitution ni ichechi. Hallelujah. Amen. Aris choko la mwari yo. Aris. Amen. Amen. Ukaone nyeri. Zagu na pera kuti. Chito zauti ii andira haisichi. Haisichechi. Chechi haka nyore wa 2 Timothy chapter 6. Kutamuswa kuirea na kumatari. Yes. Afika na pene nyata. Nefa tonga ini. Warimu waka gati wana maruku tonga nyata. Mchechi. Atiendo ukoti nechechi.
ukaona yainga ku court ku Supreme Court zaudi ili kamba ni wani. Amen. Hallelujah. Amen. Ukaona yaku hivyo kuti dela sare pa chigaro mkuru hapa. Ya his church hiyo. Jesu akafakari. Hapana mbeka struggle kuti ndiana anozara. Ene Jesu anga sina mwana, mimi kuti paisara. Nemu jamaza zvikusiwa wana kai. Haya. Ukaona zvasi zvamana kuri zvikunde zve families. Imaka joina zvinhu zve family yevanhu. Hey. Hallelujah. Amen. Ndizvo zvamaza vakanodedza mwana ari kwanga ari kwamarange. Kuti handa kunzwa kuti nyama yangu haichaita. Ndokona ngopfuura chero nguva chidzoka kunoku. Ibva kwamarange kuti ndoda kusiya pabasa. Church ndebi. Akatouya so. Sakaita division kwa mwanja yakasimba. Hey. Amen. Amen. Izvo zvose zvinotaudza kuti ndezvei. Ndezvevani. Yeah. Kwamugodhi ndizvo. Zvakubuda pachena kuti zvinhu zviya ndezvevani. Amen. Amen. FM ndizvozvo. Izvo vachiyangwa vane yavo. Vamadawo vane. Vane yavo. Vane yavo. Zvita zvau ndezvei. Ndezvevani. Peter akambova ne yake re James akavane yake. Tikunzi titere kutenda kwa Rumai aka. Ya. Saka uku chiri kutera kutenda kwa Rumai here kwa ano kutaura madawu naache yangwa vasiyana. Zvinoratidza pachena kuti aya hasi machecha amwari. Ndezvevanhu izvi. Amen. Amen. Saka makajoinwa zvinhu zvei? Zvevanhu. Nekuti muri vanhu futi. Yes. Hallelujah. Amen. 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 Saka chechi rikaenda kutaurei kana mazozwa mukuru achinda tanga chechi. Chechi kuti itangwe. Amen. Chekutanga ndechekuti. Panofana kuita munhu anoberekwa nemukadzi pasina murume. Mukadzi wacho iri mhandara. Takuenda towards kunotanga chechi. Yes. Tanga. Hallelujah. Profitwa. Ane ngatomboprofitwa nezvake kuti achauya ozvarwa nemhandara. Yeah. Ukona nyayo yatanga takuenda towards kunotanga kuchechi. Yes. Amen. Amen. Wazoberekwa nemhandara munhu. Hallelujah. Yeah. Otokura kudai makurire iwaya makambonzwaya kusvikira atorerwa pamuchinjikwa iye munhu ari kutanga checho anofanira kuroverwa pai pamuchinjikwa checho haitangwe munhu ari mupenyu ari kuitangwa zvo hazviite mukaona yakatangwa nemunhu mupenyu aripo nhasi ane makore yatangwa haizi checho haiziyo anofanira kutanga afa ende kana afa anofanira kuzomuka. Amen. Nezvaretatu. Hallelujah. Amen. Ende kumuka kuratidza kuti ini ndinoponesa vanhu. Yes. Ukaona vakafa vakasamuka. Iyo vakakutangira iya muri kuti chechi. Muri kuudzwa kuti zvandaita izvo kusamuka izvo. Ndiri vakumuka. Yes. Ya. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Mashoko acha anakidza kutaura kana kunzwa. But isu sinotaura hatina choice. Takanzi musawedzera kana kutapudza. Yeah. Anowedzera kana kutapudza. Achawedzerwa madambudziko akanyorwa mbuku. Yeah. Amen. Amen. Zvino samere mutenda akafa. Haana kumuka. Katosiya mwana wake nemai. Saka zviya zviya zvavanhu vakanyura paya. Ah, pakanyura. Iyo paya pakanyura vanhu paya. Kudhara kwete kuti mushanyura makanyura kare. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Elijah mugodha kadi akafa ana kumuka zvakutokakaritsa vangu dzai vaida handiningi vana vacho ningi kwaa izvo zvaya zvekutaura kuti vanhu vaya vakanyura hakuna munhu anoponeswa akaonekwa akaita saizvozvo. Amen. Amen. Saka kana munhu uyu aberekwa akura anofanira kuzororwa pamuchinjikwa. Yes. Onikwa kwoita 3 days and 3 nights ari muguva omuka zvinoita purufu yekuti amuka zvechokwadi obva azviratidza kuti ndadii ndamuka. Amen. Amen. Kana apedza kuzviratidza as purufu yekuti ndiye zveshuwa nevanombomudhauta kuti bata isarokoro. Yes. Kusvika vagutsikana vane vaidhauta vaya ozokwira kudenga. Amen. Amen. Akwira zvemiracles zvekuti aone kuti akaenda sei. Aiwa. Anofanira kuonekwa achikwira nevarume vaifamba navo. Amen. Amen. Kana akwira kudenga panofanira kuita ngirozi nouya. Ndosvika kusimbisa varume ava kuti vamaona achikwira uyu achadzoka. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Saka mukaona baba wedu akuti vakafa.
wanofana kumuka. Bati kunyangu wakamuka, zisha toiti. Nukuta hai, autanga watanga cheche oso ufa. Unutanga kufa, cheche oso tanga. Yes. Saka raita opposite, asaka zisha toiti. Hey. Nyangoda ya wakamuka, wakane konzo wakamuka, asa chaite nukuti paka tanga tisu ota udara. Yes. Unutanga wafa cheche oso tanga. Neuse cha itangi na mwiamuche na sata uya. Sa unofana utika na wafa uku ya kudenga mwiamuche na oso du. Oso buruka. Manu wakata ukaria wanaku sumani mwono zile yo. Mangeri otanga uparitu. Boba tangi weche chai. Mkwanda uji sina kudaro. Aisi. Hey. Imindi mei njimuna iti chechi. Asia haidaro ba. Amen. Ano iti fai kwa ndiri maito. Ano iti fai kwa ndiri maito saka rama. Tai porofuta ute ndaiko mai porofutire. Tai koko. Andam boku sewai. Mashoko ya anna kitze kunzwa. Especially kana wano. Ani makore wari musu. Mustoso magaita. Mane makore. Mujinzi tikuna matamwari. Hey. Hallelujah. Amen. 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 Saka choko la mwari rotuza pache na uti chechi ya mwari hii. Iwani. Iwani pasirose. Ilo rufoko mwenye zilero. Anisi uta papamuna kuro pinda mwishini isi. Mwineke mchiti ili choko minare. Rota uti chechi ya mwari wani. Saka uruguti wana iti. Kana wati choko la chechi iwani. Uruguti UEFA ya wani ndoshe jaje. Kana hili UEFA ya kuna wata rufa ya jaje. Paka pano yura munu. Ati toketende kwa UEFA. Nekuti iwan. Kani yangu ita human katoliki chete kuna uta anangri kena na Methodist ana United Methodist ana FM ana saeja hafana huku wako. Yes. Kuna ufana huku wane human katoliki chete. Tense topi na human katoliki. Nekuti ya Jesu iwan. Saka na human katoliki ya Jesu. Nufana kuta wani hika. Pasirino resi. Amen. Ya. Kani yari johani maso wengu otuku. Kuna uta johani maso watiti. Niwe chishani waka nyura. Ilo ni shoko ila rina kite kuzi wapa chindi hilo manja. Amen. Amen. Na kuti Jesu Kristo ane chechi mweche kipani kapana. Ilo para mwika ese, ishipinda maguta ese, marukeshe ni ese, ni umapurazi ni umarisefu. Ishipo zi chechi ili kwa mwena mbinda. Kupoena. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Saka paka saita shimwe shino, na lono no masita uresu. Shisina sima na uruma rumuza wana pita. Tuzi pita oto mko wansu, kune hole apostoli kicheche katangwa na mroi. Pita oto ti haicheche ya mario, Ano mroi wende, maka daruso? Ware. Hallelujah. Amen. Rege tumbozi, wapana hapa. Hey. Mabasa apostoli chapter 12 verse 1. Ya. Zino nembula inenge yeyo. Nembula inenge yeyo. Mambo Herodi. Mambo Herodi. Akatambanudza maoko ake. Akatambanudza maoko ake. Kuti atambudze vamwe vekereke. Kuti apersecute vamwe vechechi. Vainzi ndiyo. Ana kutambanudza kuti apersecute veRoma. Kana kuti veAFM. Kana kuti veMethodist. Hey. Kana kuti veSalvation Army. Akatambanudza maoko kuti atambudze vamwe vechechi. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Saka mukaona ya uri is part of this. Sera kuti nekuwanda kwese kuya kumakarasika. Ende kana marasika munoparara. Zvino kana marashi paradza haatarise kuwanda kwavanhu zvekutanga zonzi vatidzi kuti vawandisa. Amen. Amen. Akatofadzwa nazvo. Kuti vazhinji vaparadze. Vashoma vachiponeswa. Zvakatofadza Mwari. Hallelujah. Amen. Ndo zvakaita shoko raMwari. Asi ari paridzike manje. Munyika yakaita seZimbabwe ne. Nekuti vakuru vakatanga masangana. Vane support yehurumende. Yes. Amen. Amen. Zvekuti vatizvo vakatonzwa kuti zvaya jaisi chechi. Vanotoenda kuvakuru kuti munhu ngaarambidze kuparidza. Mangwana taona pakazara mapurisa pana. Nzamusi kubvumidza kuparidza. Hallelujah. Amen. Nati Isu sinoziva manje. Kuti zvavakambo persecute paJerusarema. Vakunzi panapa paritike. Ndo pakaenda Philip kuSamaria ipa. Yes. Paari kutiza persecution paJerusarema. Ndo pakusvika vhangeri kuSamaria. Saka pavanoti panapa paritike ndo paari kuenda kunotona. Ya. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Kuti havadi kuzvinzwa tikutaure. Ya. Asi nyaya chaicho yecho kwandekuti vanozviziva. Asi havadi kuti zvitaura.
Ewa kuru masangana wadi, wanauta unashua wadi mzwasi nizu. Amen. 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 Saka waka shinzwa, wano negotiate ne government. So saongo chowa na yehutu kutara waipata na ne wapurisita. Wapurisita waiti wakona paita uru kwa sawa singa ne wajuta. Wai ndakunodaita uru mende kutu uwe mrambiza wana. Nyaku. Amen. Yeah. Saka na nasi ndo sasno waita. Ya. Yeah. Eo suishi atata ura nasi ayina kuna kaya. Especially with the Torah, I'm a style of Kurwa Pura. This was his as in Nakiri. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. As Paul reminds you, Panama Karatia chapter. Is it chapter 2, verse number 11? In those ones. Imam, what do you tell me? What are you going to do? What are you going to do? Amen. Amen. In chapter 2? Yeah, chapter 2, verse 11. Verse 11. Zulokefas. Wakatashika Antiochia. Wakatashika Antiochia. Ndakamu dzivisa pachena. Wakatzivisa wana po. Pachena. Kweta zokusa na ichi Rwanda. Wakutubunu mkuru wakantangira. Nukutu wakangane mosha. Wakangane mosha. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Yes. Nukutu wame wakanga wapa kuna Jacobu. Wame wakanga wapa kujerizari mako hena James. Vasati vashika. Wakati vashika kwa Antioki. Iye wa ijikanewa yete. Asata uya. Bita ijikanewa yete. Zika pumilo pa mrelo wa juta. Asa wakati vashika. Waka vashika wame wapa kujerizari mamaji. Wajuta. Aka dzoka. Wapa hapa kwa yete. Aka shira ura. Wapa hasita ura. Achichika wakati. Achichika ye kutzingiswa wanga uya. Na wangu wa juda, wakaita mano mano, pamwesha tena pita. Zakaita kuti na hiyo panabasi ofuti. Akatawuswa na mano mano alo. Asinda kati ndichuona kuti asinda kati chuona kuti mafangulaya, nakurwa mapambeli pangaraya. Neso kwa diye ifangeli. Asinda basa utu zaitu wana pita, bata zakurwa maisha. Ya. Ndakati kuna Kefas. Sasa nani kuna pita? Pamberi pamoze. Pamberi pamoze wosewe. Kana iwe uri mujuda. Kana iwe uri mujuda yo. Uchifamba sawa Eden. Uchifamba sawa Eden. Yeah. Usinga iti sawa juda. Usinga iti sawa juda. Unurelele la sewa Eden. Kwa sewa Eden kutuwa iti sawa juda. Kutuwa sawa juda. Why? Mnyengeri yo. Mnyengeri yo. Yeah. Amen. Amen. Yes. Isuwa juda pa kuzawa kwedu. Isuwa juda pa kuzawa kwedu. Tisa titiri watazi. Atisi watazi wano kwa Eden. Eden. Yeah. Yes. Zatino ziva kutimunu ara. Zatino ziva kutimunu ara. Wa juda wano sisi ziva kutimunu ara mishu wano mabasa mura iro. Doto shamisu wane mwa Eden mwotimunu ara mishu wano mishu mura iro. Ah. Wa juda wakapo mura iro wano ziva kutimunu ara mishu wano mabasa mura iro. Yeah. Asino kutenda kuna Kristu juda. Kuna ara mishu wano kutenda wa juda wano ziva. Nesuo takatenda. Nesuo takatenda. Kuna Kristu Jesu. Kuna Kristu Jesu. Kutitirura miskolo kutenda. Kutitirura miskolo kutenda na kutimura wango watata kutirura misa. Tureke kurura miskolo na mapasa umura ilo. Tureke kurura miskolo na mapasa umura ilo kuchengeta sabata. Nukuti akune nyama icharura miskolo na mapasa umura ilo. Nukuti akune nyama icharura miskolo na mapasa umura ilo pasipeswa. Ya. Amen. Amen. Aleluya. Amen. Pia lune. Atumashu kwa ndani chida ya kutika na waru wa nuzi makuru. Amen. Verse number 6. Yawa Karatia chapter 2 ye. Verse 6. Ino ti? Dino. Ah, chapter 2. Verse 6. Eh. Zino kanavari iwo wanonzi wakuru. Kanavari iwo wanonzi wakuru. Alright. Ngati vireba verse 4. Kwa ane tafanika amena utishaka mira se ni murumo. Amen. Amen. Anzi ina paru kwa verse 4. Nukuda kwe ama zenema wakanga wapinzwa nukunyanga. Anzi itakaita matambu ziko. Nukuda kwe ama zenema. Wakanga wapinda paka wanda. Wakanga wapinda sikile kumu church. Kutiwa so wa spaye. Freedom ya kanga ine wana postura wa. Muna Kristu Jesu. Kutivati sunge. Baida kutiwa wa sunge. Wa kutiwa maspaye. Atina kuwa tedu kila iwa. Atina kuwa tedu kila iwa maspai iwa ya. Tichiwa terera. Tichiwa terera kana mkua imeche tishai. Kutishokwa diya ifangeri irambe. Ishikaka zini ya kutishokwa diya ifangeri irambe zikara neni. Ya. Kanavari iwa wanonzi wakura. Kanavari iwa wanonzi wakura na mwashala na kutiwa na uta unashela na mwumutendi wa nani. Andine maka kutishokwa waka kutishokwa waka diikare pa waka tanga sunisi. Mwari atendi zinu. Mwari atendi zinu. Mwari atendi zinu. Kanavari iwa wanonzi wakura. Awana kundi wazera awana shaka di sabai vangeri. Yes.
ni ndi mwacho akura ni katore sera mwacho bakuru kwa muri nani ya basa ujonga waka i waka tanga sei waka uni ipa waka tanga zini hey amen amen hallelujah amen soko mwano soko na mtumo upindula amako na mtumo kwa kuwa wano kwa kutichichichi kutela nukwa nukwa mtumo kwa nukwa mtumo kwa nukwa mtumo kwa nukwa mtumo hanjina maka utuanga waka i kare mwari atende zinoone kwa mwari atende zinoone kwa shamumu kanavari wa wanonze wakuru kanavari wa wanonze wakura avana kundi wazera chiku avana kundi wakati wazera pato sayi asiyo wakati wawona kutiininda kapiwa evangeli kuna wazina kutzingisi oo sinodiwa manjesu wanofana kuna utumurumu ya kapiwa evangeli kanayewa inayofu amen wakaita sayi wakura kutinda kapiwa evangeli kuna wazina kutzingisi wakati wawona kutinda kapiwa evangeli kuna yeteni Sa Petro Sa Peter agapo wa evangeli kwa jindu iskwa Yes Nukuti iye wakapo Petro simbara kwa maapostora Iye agapo Peter simbara kwa maapostora Kuna waka zingiswa Kwa juda Ndiye wakapo Iye agapo ini simbara kwa maapostora kwa hete Amen Amen Hallelujah Amen Saka soko nifimwa Peter maapostora kwa juda Paolo maapostora kwa hete Saka hete ndo marutu Yesa asiri yutu kwa juda Yes Mpostora wa hodian Dipauru Wetasu Uwa Afrika wa ya mungu Uwa Afrika Ndola kuru wacho watu kutati na maka watu wanga waga diwa Ya Amen Amen Wakoros chapter 2 verse 18 Nekuta wana wako wana mtuma Baba edu wako wana mtuma papindula Wakato papa titi wane mtuma Ndoi noru hundi ya kanyo uruwai Wakato wako wana mtuma pakuwamka Amen Amen Wakazitanga sangani Hey Ndiyo norondi ya kanyo uruwai Nekati mbongi wanya ya watumwe Wakorintho chapter 2 verse 18 Verse 18 Munu ngarege kuwapo Munu ngarege kuwapo panyi gavana Unokutorele mubairo wenyu na maude Anokutorele ili uode enyu ya upenyu usinga peri deliberately Nukuzini ni pisa Achuya ari humble kwa muri Nukuna matawatumwa Achina matawatumwa Achilimba nesha haka uona Achina kawa na mtumwa ndiri kupindula Hey Nakau na mtu apa kuamba? Nakau na jimu kumwe tema. Nakau na mtu mwa. Aruna kutoremba iruani ni maone mune ngari ya kuapa muna gadaro. Lachina mata la mtu mwa. Tuma Mikael. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Baba chuo na wakabai wa mire kunga. Nakureke kwa nini muna nakutoremba china jote. Mwana tu mtu mwa ndi prana. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ama wanti mtuma Marion Branham. Je mtuma wachino mwe. Waka nyorwa. Waka nyorwa. Amen. Amen. Gakwe kwa nimu na chua anwa ya chukupe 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 ya